What's up, guys? Hello, everyone. We are so excited. Very, very excited. So, guys, you know what? Usiku. That's why it is kunyanya kutaurisa. Like I took it a time. Munyatsoona kuti usiku zvemashuwa. This is the time. Kana muri kuona zvakanaka, this is the time. So, what are we doing? Don't mind makoti wenyu kane musikana zvakanaka gonogarisika. So guys, we are excited. Why? Because we are moving out. Alright, why tiri kutaurira pasi? Why tiri kutaurira pasi? Hatisi kuda kuti titire noise vanhu varara, ma neighbors edu. Number 2, hatiri kuti vanzwe futi. Hatiri kuti vazive kuti uyadi tiri kubuda because isusu kunoku we are surrounded nevanhu vemunomu. So vanhu munomu, so tiri kuda kubuda tiende kuimba yakakura nekuda kwemareasons akasiyana siyana. Yes. Kuimba yakakura uku tiri kuenda because mwana wedu anoda bedroom rake. Hatizodi kuti mwana anenge ainesu, mwana achizononoka kurara. Zvinoita hatidi mwana anonoka kurara. Zvinanonoke kurara ari kupi? Kurumu kwake. So sezvo tiri expecta mwana anytime soon, tikufanira kubuda, tikuavoida kutaura chirungu. Sorry to those vanoda kuti to those who want us to speak in English. Yes. Because at the moment we can't, because hatisi kuda kuti ma next door anzwe urongwa. Munoziva vanhu munomu vanekawo upfungwa kamwe kaya. So hatisi kuda kuti vanzwe kuti tiri kuda kuitei, tiri kurongei. So tiri kuda kubuda. Izvi zvinongoziva chikanwa chete nemuridzi wepano. Landlord ndega anoziva izvo. Vamwe vese vari padhuze nesu havazvizivi. Landlord anoziva because agarawo haagari nesu. So chikuita kuti tibude chii? So tauti ti-explain kuti chikuita kuti tibude chii. Twakubuda nemi zvese, everything, kurongedza zvese muchange muinesu. Ndakufana kurongedza guys. Ndosonorongedza. Ndada kuti ndimbovaudza kuti chii chikuita kuti tibude, but anyways, tinogona I think tinogona kupedza nguva titogona kungozo-explaina tichifamba nevideo kana togona nguva brief. Chiri kuita kuti tibude guys inyaya yemareasons akasiyana siyana. Number 1 yatakuudzai ndeyekuti sezvo tiri expecta mwana anytime soon, tiri kuda a bigger space yekuti mwana anovawo neroom yake. Number 1. Number 2, we are not saying we are in danger. We can't say that, but we just feel that we like we are not safe because vanhu vatogara navo vakatipoteredza vanhu vemuno, vanhu vanongoshandawo mabasa aringori normal sekuenda kwanongoita vanhu vese kubasa. So it seems like isusu zvinhu zvedu zviri kuchinja in a short period of time. Zvinonova kuti tiri kuona mafaces avo ari kuchinjawo kuratidza kuti vari kushamisika kuti zviri kufamba sei kuvanhu. Hatizozivi kuti pfungwa dzavo dzinozofungei. Munoziva zvinoitika munomu zvakawanda. Saka we need to move. Number 2 reason we need to move again because tikuda kutama. Imagine tikutaura chirungu. So tikuda kutama futi, tikuda kutamirei. Kune mamwe maZimbabweans futi anoziva patinogara. Hatifaniri kutya kutaura because vanozoti kana wati maZimbabweans uri kureva tese zvazodai. Hatifaniri kutya kutaura. MaZimbabweans aya ndeapi? Vari evil. Kune vari evil. Vamwe watakamboitawo ma-collaborations navo vakazofamba vakutengesa location yapatinogara. Kune vanhu vanenge vachibvunza vanongovhundudzira kuti toda kunogara taiti nakiki, ndokupai 10,000 rands. Ivo vanobva vamhanya kuinbox kuvanhu vaya vachinotaura kwatogara because vakamboita ma-collaboration nesu vachiuya kumba kwedu. Takazobvira chikomba, hatichafi takadedza munhu kumba kwedu futi. So tinoda kubvira izvozvo futi. Number 3, ma-exes edu. Hatina mbobvira takazvitaura paFacebook. Hatina mbobvira takakuudzai kuti ma-exes edu from both sides, mamwe acho, not all of them, mamwe acho tiri pama1 hatizi safe nekuda kwevanhu vacho futi vakadaro. Saka zvinhu zvakawanda zvevanhu vari
kutitsoma. So guys, reke ndikudzei about my ex. Vakatiramba, vakatisiya tichitambura, vaingoshuwira zvatone tichitambura. Navo vakugwadziwa nerudo rwedu, imhosva iro ndakawana mudiwa wangu anondida. Ivo vakamusiya mufesi wangu, ndakazviwanira mufesi wangu achipfeka chishoti chake cheyelo ndikamuda. But navo vakutogwadziwa. Apa ndiyo mufunge vaitombomovhairira nematikets avo endege. Uchirememba chishuga mama chako cheche. Kuna ndaingopiwa matikets edu ngonzi ndege ndakwira ndege mangwana ndiri kukwira ndege next week ndiri kukwira ndege chingopiwa matikets but it's not like okay it's not a mamikicha baby iwe siyana nazo. Okay, so let me tell you. Saka ma-ex ainyanya kuganza stereke vachititsvinyira tasiyana navo. Saka munhu auzoziva kuti igodo here kana kuti mwesvina inomutevera kana kuti chii handozviwisisi. Munhu anenge dongo kutsoma life yako toshoti shem. Apa munhu akada anototarisira kubleswa naMwari. Hamene pano Mwari wacho anotangira papi kublesa munhu anoita zvinhu zvakaka. Imunezandifarira kutaurisa keni. So guys, tikufanira kuti tibude mangwana makuseni zvekuma 10 because tofanira kusvika kuna na 12 but tikufanira kuti kuma 10 tinge tarongedza tinge takwanisa kubuda tichatuta zvimwe zvacho tega tane mota ka saka tinofara guys nesupport yenyu tauri muone tichirongedza kusvika taenda mutibatsira kurongedza. Hatina kumbobvira takauya tichikuudza izvi pasocial media kuti we are not safe no. Tangogara tingori cool because tinoziva kuti tinochengetwa naMwari. But tangu tikuudzei Mwari vanochengeta kiki mani. Mwari vanochengeta anozvichengetawo you know. So Mwari vanozvibatsirawo saka taona kuti iyi right time yekuti tinge tichimuvha tichiendawo kuri nani kusina noise kune runyararo. Kusingazikanwi nevamwe vanhu vane utsinye vanga vakufamba vachitengesa kuti toziva pavanogara tozodai. Plus remember taimanga tisina mota taimbofamba netsoka taimbofamba nemauber nemamwe mauber driver futi aitsvagawo mari anga kuendawo kumainbox kwevanhu vaititsvagawo vaya vachinotengesa futi patinogara. So now I think tava okay. Dai tikangokwanisa kubatsirika mangwana tikakwanisa kubuda zvakanaka zvinhu zvese zvange zvichiri pamavidhio kuitira kuti vanhu vatogarawo navo vakaonawo takuti gunduru vasazo shamisika kana vachatoshamisika obvious but havana zvavanokwanisa kuita because teta vajuma because spirit yedu somehow iri kutaura kuti pane zviri kuitika pane zviri kurongwa zvatisingazive. Saka Mwari vanotichengeta. Thank you guys for your love and support. Now taakuda kurongedza honaiwo zvakaita mumba honaiwo. So ndozuva rekupedzisira midziyo yedu kugara murumu imwe chete. Handiti? Yes baby. Hatisida kuvaudza. Hakuna munhu ari kuvata mudiwa. Hakuna munhu ari kuvata. Okay fine. So hatisi kuvata tichirongedza but hatisi kurongedza du zvese at least tikarongedza bijana zvokuti tingozokwanisa kuzokanda mota then patozoya mangwana tichatora zirori torodha zvinhu zvedu toenda tomeka sure kuti zvinhu zvemwana zvezvakutondogara murumu memwana zvomukichini zvichigara mukichini. And the next week iyo toda unotenga hembe dzemwana. Tava serious noupenyu. Kana uri serious noupenyu hauzonyanyi kudada nemupata. Yes dada nawo but hakunyanyisi. Unenge uita serious noupenyu. So baby please totangane papi. Let's be serious. I think tofana tangane kuisa hembe mumabegi. Hembe mumabegi. Tokusedza dopfeka mangwana zvichete. Alright. Tukushandira mabegi hapi? 1 2 3 4 5 pane 6 mamwana ki. So kandibatire kamera. And you must be very careful, must be very serious. So guys, mukaona this person, yes, anofanira kuita achizvitora, but kana chitora inini mukaona akandipodza roembama. Pose ndisingamonde ndakafuratira ndakatarisa. Saka mukaona seri unotora zvakanaka roegwati. Guys, ndakaita kumuna. Una kufarisira kwanoita. Ndezvo zvaunoita zvendani nemunhu anemupata. Guys, munhu anemupata anobhiheva sei? Oh, ndofanira kutora iwo, sorry. Aiwa, no worries baby. Zvese zvinongoita usaita kunge So guys, kwai zvese zvinoita. So guys, mamuchiti chii? How do I look? Am I not cute? Hey. Oh.
kamucute ka naturally. Wow, oh my goodness, pandakarara pari so cute, so kwezvendoita zvitwe nemunhu mukuru. Guys, look, kune zvandiri kuitwa inini. Haisi abuse iwe. Abuse kai. Baby abuse iwe. Jesus Christ. Ingo mwana wake futi. So taura neni nyaya? No baby, wakufanira kuuya katibatsirane kurongedza hembe. Amana. Uri amai. Bebe ndini ndakabata kamera ndichi-entertaina vanhu tichiita zvatiri kuita. Guys, hamusi kuda kundiona ndichikuentertaina. Alright. Guys, andikona nini ndikuku-entertainai ka. But one ari kutonditi ndiuye. Guys, do you know kuti ndine problem na Kiki? Kana tikafamba tichienda somewhere panenge paine noise bye anenge aitaura achiti baby songo zvisinganzwiki. Kana tiri kuno kumanheru manje vanhu vamwe vakarara baby chikazo unoda kushedzerwa hashedzeri, unoda kutaura pasi anoshedzera. You know kuti papublic handigona kutaurisa asi kana tiri tuya hanendiri free. So guys, dad vari kumborongedza. But baby, unoti ndirongedze komwana. Kuchishandisa mwana ari mudumbu. Harisi richingori ropa ranhazi. Iwe. Chakukava here. Atuve munhu. Ndichishandisa mwana. Imagine mwana achiita basa rese rokuita. Zvimbozvigonezvi. Mwana anozoneta. Ndatidzira nachida kubatidza screen. Plus daddy, mwana ane hope. Daddy mwana akunzwa hope. Ndiwangu panenge ndiri serious, yanenge asiri. But ndiri serious too one. Tunyaitwa kunditi munhu ari serious. But guys, ndinganza ndisi serious. But yes baby, ina ndisi serious ndiriki. Kunowerera. So much. Beba sini ndikakuwachira umboite hembe kudaro. Ndikakuwachira umboite hembe kudaro. Mapijamas akawacha manje ku laundry. I thought kuti ndiwe. Papa. Baby ndambona imwe hembe. Kasi hembe dzako dziri nehembe dzangu. Mobe. Idzi hembe idzi. Dziri kumashure kwehembe dzangu. Andikona mende dzangu chete. T-shirts angu. So guys, murume yanga kudotondibira t-shirts angu. Yaziko ngodro ready nana order. Kandi wako uri siri kuita zvinhu zvangu order. Ndio vanganyira zvinhu zvangu. Ini ndakanga. Ndikuisa hembe dzese munduza kuti mangwana chini ndakapfekei. Kana nene naiwe. So guys, tipfekei. Iwe utori nani? Nani pakudi. So mangwana guys, you'll be seeing me ndakapfeka this vest. I'm gonna wear this vest nechi. So tomorrow I'll be wearing this vest. Topfeka nechi baby this vest. Rara. Runonyatso kufita blue short rako rejean so but not for tomorrow. Tomorrow ngoenda kudhadhamuka. Tomorrow ndopfekei. Pfeka zvakapfeka zvo. Aiwa ndunzwa kubatwa ndokunopfeka vest iri black. Guys, anongona hembe dzaritaura kuti dziri kumubata ndika. Pandakamuwana mufunge t-shirt iyo yaita kunge durezi. Yange iri durezi mufunge.
apo naye yakubata mazimasuro ndikubikira guys ndikufida this short vest iri the black yeah cool. So I'll be in this black vest and this short guys. I'll repeat the clothes. Rimwe mationa pane vest randoda so I think rakasviba re black futi udotogara watoripfeka dotogara watoripfeka vese inofunga kuti ihembe ndoisepi zvinozopinda dede zvozongopinda okay. Azvimboshepe kupinda. Alright, ndakubvisa hembe pamberi penyu guys. So guys, now takumborongedza bobo. Toda kuti muone everything. Zvese guys muchitibatsira. Muone kuti tinopedza tiri safe here. Tiri vapenyu. But I thank God nepavatisvitsa because taisova nombosvika patiri izvezvi tichiri vapenyu kana kuti tisina kuvhiringwa. Amen. We just thank God kuti we're okay, baby. Do you think pane zvoda kuwedzerwa? I think mazaro. Sure. Okay. So this one answer enough. Dzakondotsa mona kirebe. Chero wangu. Urema? Singaite. Chero ja, let's just kungoisa mamona kushika mapera zvese. Right. Apa kwatiri kuenda minoti kune tabhere. Tiri kuziva kuti kune tabhere yana kuti hakuna but ima tisida kukukudzai. Toda kuti munoona. Saka hatisi kukudzai. Saka dishi redu twinda naro. Singakisoka wani. That's what. Guys, ndakisiwa kawani. Danonzi kawani thought. Obviously, hembe dzako dzotopinda mupinda. Wow. Hembe dzamadhamu. But manje iri. Amnosunamiza. Asunama. Ndazvibona. Ndazvibona. Manje iri kuzopuwa padumba. Aiwe, uri ndere dambo. Aiwe, ngendimuke window firapo guys. Wete mukona watsiwa keke. Mana ndine noise nobowa. Apa usiku imagine imi. Muzo zvimwe zvati azvinakidze. Like okay, ndeipi reason yekuitira noise yandikuite sei? What for? Andigona kumachuwa. Andigona kungoitwa munhu kwaye. Zvimwe zvicho zvotosvota. Nobowa keke. Baby kika undibowa. Pesoro. Hey guys, I look good ndiri mubareta, you know. Bareta. Hello. Hi. Ndiyongwa nehembe dzinozadza GMB. Anzozadza GMB, mana? Ina ndaona hembe yakatopetwa iyoyo. Ndiyo wangu. Ana ndinombo t-shirt black. Ndoda kuipfeka iyo mangwana. I want to be in black. So how that you will be in black t-shirt? Yes. But kuipfeka next season. Neshoti rangu roro. Really? Yeah. Alright. Roro kanda. Yeah. Shoti ndodo rinonyatsobuditsa mupata dedi vanozvifarira. Sha nobuditsa mupata nderi iri. Wow. Umpatwayo. Not for tomorrow that one. But not for tomorrow. Iri nderi umpata. Umpatwayo. Guys, murume wangu. Zvakaoma. Hauzichoka kuti andonedza roti akaona umpata. Akaona umpata wangu. Hazvitaurike guys. Hazvitaurike but anyway. Rakati munyeye. Baba ivava vamuri kuona kudai so. Zvakaoma. Ndinoita sendichatama mumba. Nditori nehembe dzandinotya kupfeka. Because ndakapfeka hembe idzodzo ndinowa dhei rese.
zvine zvakaoma kungodai baby you looking aish baby you au zvakaoma kani au guys apangu pari kuvava I don't know why ungomona bvodha rachiva kwenya waiting happen for my skin I don't know but pari kuvava yo happy rongedza rain nailo ndopfeka short rewide but ndozosviba nti Jesus Christ you still coming with some more kanza chituka nakiki nenyaya hembe dzakabva nganyuka you will be thinking kuti baby ndina kupa access unotora hembe dzangu what do you know because ndakutozviregreta right now guys kurongedza zvakapetwa izvi asi ndichiudza apa zvakabva uloniti zvakapetwa zvakanaka zvikanzi bvunjuru angazomai vachinditukira mabhokisi chaivo anenge avhangana nemanduru guys imagine nongowawacha mabhokisa shoti ugoma aina ugoma arongedza ugoma peta ugoma arongedza zvakanaka ubvaona rimwe riri uko rimwe rakatarisa uko yes mupi aiwa muna muna kana anotombira ndamuisa ya zviri papo ngazviwe zvipinde so guys nhasi takafita kusara zvekutodaro because yeah I think zvinokwana so guys tsura ikuku zvaanoita zvinombonaka guys akaendesa hembe kulaundry hembe idzo dzanenge achidzida singaita he dziri kunhuhwirira he dziri so soft he chichi but ini ndikawacha hembe dzidzo nemaoko kumba mutombodaro hembe dzangu guys it's not fair it's just not fair guys it's been long ndakanyarara nyeyo but ndonoti iri kutondibata iri kutondidla mwoyo ndingatovonda ndikanyarara apa rutobhanganyura kika kuna zvauri kuita uda kunzwa bata nonsense ukubhanganyura ipapa vari kuitewo okay fine but ndinoona ngati kwakwirira hapana zvauri kutaura hapana fine so guys I'll be here entertaining you guys I'm not gonna do this ini ndatsamwa guys ndatsamwa baby ndite sorry ini ndikuti sorry sorry my mwana sorry sweetheart yebo sorry kana mwandoda yebo wane mukadzi ane mupata muZimbabwe yose yebo itenderedza brain kuti tende wanditenderedza brain so guys ndaitwa sorry chinditaiwo sorry ini handidi zvokutsamwiswa inokanditsamwiswa kandiita sorry I'll be okay I'll be fine like I'm good I'm okay but if you don't say sorry ndodzira kutsamwa ndobva ndaudza date vangu kuti wanditsamwisa so guys know that inandidi kutsamwiswa ndinovaudza date vangu zvokutsamwisa ndombodi kana ka1 mukanditsamwisa handoudza date vangu but if you say sorry immediately just quickly ngoti sorry ako kiki I'll be fine like baby ndizviri zvandinoona kumira okay so guys yeah as you can see guys here is me cute Kiki guys I'm beautiful and I'm too cute so okay bareta rangu amena zvaro kuita wareti bonnet so
Date rumboti rongedzera nhasi inini ndanzi ndizorore nemwana. You know guys, kutakura mwana it's not easy guys. So it's a heavy load guys I'm carrying here. So I'm carrying a heavy load. So yes, please. Let me relax. Baby, uire runosofara. Because it's ndosaona nchitotry kukuda kubatsa because it needs ukuflat. Don't ibatsira misha. It's fine. Cool then. That's cute. Ndasiya. Chakubatsira. Zvibatsire wega. Nekuti chero Mwari chaanobatsira anozvibatsira. So inini handisi chaita izvozvo. Yeah. Wakutopedza ndi. Izaya. Rongedza hembe. Hembe dzopera. Oh. Sikuchite basa. Manaka. So guys, kana pachinzi pakaipa ka inini inanjatozvigonawo because maona ndichishamanga kasingapere padapa. And I need to pray and sleep. Yeah. I'm telling you, one Lord. Atobody zvodzoka isu. Indotona one Lord wangu. Maybe mibhedha nechichi zvokunda one Lord but zvedu zvinopinda mumota medu zvikuita one Lord. Saka chii chinozvitatisa zvimwe zvatopinda mumota hombe. Kana mune space ya. Space yagara baby because izvi zvese zvichamiswa kesho. Andikona kubva apa kusvika pane bed rinori panopera bed rinori. Zvinhu zvese zvinoona headboard change yakarara zvakaita. Bed nebhesi rayo zvinosvika somewhere panapa. Wardrobe yosvika somewhere panapa. Chest of drawer up. Saka I think zvinokwana pachitosara imwe space yokuti mamonani. Anopinda. So then isusu totora small. Ese matools box anoenda na data. Mupi mama? Mune zvinhu kare? Mupi mama? Tomuvhura mune gumbezi. Yo. Mune zigumbezi rangu reujaya. Mira ndiratidze vanhu zigumbezi remurume wangu reujaya. Watovhara. Kaizone zigumbezi remurume wangu reujaya. Vhara pakona chete. Vanhu vanoriziva zigumbezi rangu reujaya. Iri. Abashaya kuma-ex angu 2-3 anoriziva. Ma-ex ake ese anoriziva guys hapana asina kufuga gumbezi rorere. Let me tell you the story. Guys, inini ndandiri friend yakuku. Anoziva mese munoziva imi. So ini ndandiri best friend yake anoziva saka ndaiudzwa tumadetails tumasecret like it's not like ndaipudza mati but as a friend unongochingozoti first wangu mazuva ano ari kudla nhengi first wangu mazuva ano ari kurova nhengi you know skira chona. Yeah, saka mazuva ano ari hati broken ndoyonzomba munyararidzawo puri wangu shame saka zvatotokudza izvi manje hapana vese veyamunoona veye vanongoda vese vakafuga jira ero guys neno ndakatomborifugawo nato kuti it's okay sha ndongowacha todini tongoenda pasingle bed papo tongokiyakiya maisa tongoita iripo. So yeah, that's the story but anongona mukomana akutofocusa nezvarutaka because haadi kuinzwa nyaya iyoyo. Yeah. Haatodi kuinzwa nyaya iyoyo zvokuti anotodemboti dako kikongosiri bhuru wangu zvokutodaro but zvinongoitikawo paushamwari so guys takazongerekana takisa. Taura hako unosiri pane mamwe madhenda tisingapfeki zvemakore semadhenda esaruma wapezera kupfekwa rini. Yeah, maybe dzakambobva idzo dziri pamusoro neidzodzo but tozoroenda kuwashing basket but fine tozoroisa taenda. Ndo yako iri kuipinda muhembe dzakachena boere anopfekwa ere dzipi ndati momo mupinde hembe dzakapfekwa kawana. Ndo yangu ndakapfeka kawana.
guys apfeka ndo yake kawanende airi kufila kunge aina kunyatsosviba enough ada idzokorodza so ndiri kuti pane dzimwe hembe dzedu dzatogona tichiita maskits anoziva so tinopfeka itochinja tokandawo kupfeka ichinja ukandawo saka ndinoda kuti isaumo zvakadinakanaka iye ari kuti nendiwe yake futi yakapfekwa ka1 day saka ndandichazvigonawo inini guys I don't know andichazvigonawo inini so guys tell me kuti handisi kupotsa semurume rangu because ndinorobwa pano ndikafa guys akazoona kuti ndandisingarekodha zvakanakanaka sezvari kuita pandari kuonererwa panenda kuita video ndichimutora ndichimurova mangofo chitiona apo kwaite wakachita sei video apa yeah so guys so please garai mandiudze papa about hey baby girl hey cute Kiki guys call me cute I'm an angel guys I'm too cute guys can't you see that oh so you see so yeah so you call me hey cutie please isa camera this side hey baby zvebra zvemabra angisiyana nazvo guys but tese ladies munozviziva pane one bra so rinenge reblack one or two so rinoabhuswa zvekuabhuswa zvimwe zviye zvokuti inini hangu mabra angu eblack hameno only God knows babelushabaga this chisumudzwa nani baby shandingagona kusumudza madziyevhelo dze7 wene mwana baby do you know kuti ndakakutakurira mwana wako I don't know check baby jaketi rangu ndorida sei iri jaketi rangu this time rikupinda mwadrop please okay ndakamboripinswa mwadrop rikasapfekwa zvegore rese kuti hazvina basa ngariapo ndingorona chinozoti ndisapfeka kusariona yo okay so guys I'm very serious with this I'm very serious was like panapa to be honest with you guys panapa rota kundishota panapa rota inini pari kuita kundimara guys napa sitomondishota inini pari kuita kundimara murume wangu ari kusvotwa mazipa ako ari kundimara saka tiri kuita noise guys baby wai usinorongedza bra rangu ungabvoisa bra rangu pandiwe yako baby baby wakaipfeka kangani guys I'm forced to wash my bra iyo ndasanda ndaripfeka long enough baby isa kuno kubra rangu ndakapfeka mangwana ndipiroro so guys you see these two monarchs this one and that pink one takamatenga kuZimbabwe yo mune one of the shops anonzi anopisa acho but it's okay only God knows guys kwai only God knows kwai God knows chet andi munoziva nagodi like kumaraini kwenyu kwakuna nagodiwo inisi kwedu kwakuna nagodi so ndovari kunzi godi yeye chete namurume wangu oh wow baby do you know ndakapfeka kasvutu kangu ka1 chete abadaisa hembe monarch marefu what are we going to do now ava kutodzibvisa pahenga unonga kutobvisako mahenga havina plan but fine I don't know ndozotangisa kudzisa pamahenga because handifanira kungorongedza hembe sezvo dzingori pahenga ya zviri nani burugwa rebenzi
Ndokuyeverwa hangu nemurume wangu. Wakatadza kamera uko? Handiri kuona zvaari kuita. Nandakumusvedura. Baby, kamera iyi iri too much anoziva. Lens randakaisa papa ndiri kutotiza light iri because light riri kurova kamera like this. Andogona. Saka pandokubvisa light eso iri kutongotangira apa pauri apa kusvika kwese uku kubhedhi kusvika apa. Uona? Kusvika apa. Kwese uku iri kutora iri pawide. Yes, please. Yo, abana hunzo nzara unge tisina mbozhe wewe. Zangwai. Guys, as you can see, it's now past 11. Tukura ngwai baby. My manje. Tumuka ngwai. My manje futhi. Ngatingoti tumuka na 7. Togeza totanga kuwedzera kurongeza. Hai. Tozera mama pink. I wish ngazva inozvatoya because kana idesa two masides ku level kuti vari unless kana desa kuisa one side obwarekedza session kono. Okay, level. Shit. Yes, please. Yes, yes, baby, ndokuza two options. Explain two options. Yes, ani ukusaidi unongoisa futi zigomo but obvarekedza sezvinhu kunoko unovhara. So guys, andipona zimurume rangu zidofo guys arihwisisi andipona zvacho ini murume uyo anoshusha guys is for sale guys ndokuzvipedza for sale guys ndiana ruda murume ndiana risingo pana apatori hake murume because zvinhu zvacho zvingatonetse guys mati ndiana risingo guys what in be this ndiana risingo guys aruda murume for sale guys. It's fine. Yaurinayo yototaurirana. Bawo zvokuti. Good boy. Mazijota anorema zvawaya. Guys, mukandona kuti ndichipfeka mazijota akabata yamundibvunza anorema guys kutoenzana nemacages angu guys. Uyu iroro rakambopfekwa kangani? 2. Rakatowacho? I don't know. It still looks new guys. Ndakutengera hembe futi. Mazinato maisi. Mabega pera. Ndi wangu unoziva inonzi pepepedu. I think it is one. Chichine chibhegi icho chicha chakawanda. Ndatangeta farasi. Okay. Ira toboire. Asi kana pane tuma small togona kwana. Hapana. Maybe work sort. But moto ipita zvakanaka. Nemukana mangu mbushata. I need an apple, yo. Go take a bite, baby. Don't take an apple and bite and chew. Dali, nayo baby, don't move. Finish, you don't move. Any sunshine. Shit. But muzasi haiwa inongosumba fridge no more. Alright, yeah. Yeah, taura ko je 2 more minutes to show me to bo. Uripi ndokutsvaka ndokushaya. Oh, there you are. Okay.
guys ndikakudza kuti zirume rori ndaribikira kangani nhasi ka unoshabisika ale bebe baby ngaidza tikushambadza bebe yeah maybe it's now there vatomborara vangu matuba wondendarara masikati guys only to find out kuti nhasi anomborara masikati pipi mwana anomborara masikati nhasi and you know mwana mudika afana kutombojamba sleeping masikati pipi that's not healthy inini one ndiri mwana mudiki ndofana kurara masikati pandara vanhu ndisikochona chero crash ona chiratiswa crash two mwana futi baby hani abuse yoyo ndozvifunga kana ndichida kuyema chete kana nezvandiri kuda ya otherwise kana ndiri okay no problem ichijibidika ispela inasasa guys ndakanga nokuudzai chimwe chinhu chaida kuti timuvhe futi pamba patogara pane vane mota muso takatenga mota hondo yakaitika pano nenyaya yeparking apa pane parking nokwana mota 5 pati pakaita hondo anyways tichakuudzai zvizere rambai makabata baby how do I look in this bonnet? I call it barret. You look like Mura Wamatoyo. So cute, baby. Oh, that is so cute. Yeah. So, guys, happy, I approve on this. So cute. Look, guys, near this side. This smiles. And this side. I did it cute. So guys, when I'm telling mom on the comment, Kiki, you look good, guys. But look, I look good. No makeup, no eyelashes, no brows, no what, guys. Just me. But you don't tell me, Kiki, you look beautiful. Oh, baby girl, you look beautiful. Call me cute Kiki, guys. How is that one? No. So, but when I jealous, when I go, I mean, fine. Anyway, fine. But guys, okay, fine. In that one, but I should because yo, this is what I'm going to notaurisa chichi. But you know me, no certain room like a nyara singaije. But much as on tongue at notaurisa. But fine, good then, fine. Then let me just nyara, fine. Hey baby, ngaidza kuzawadis. I think dzasanga nedze mwana. Indikaitawo yangu 1 apa hour then mwana ari kutodza ke 2-3. Baby mwana anomborara masikati. Akudawo kurara now. What are you doing, Papa? Yes, say hi. Hi. Goodbye. Kikarusha mangai. Okay. Oh wow, my head's edu murume wangu. Bebe utisu zvakawanda zvinokangana kuti nazvo munomu. Mari. Oh, tine my head's edu macaporos. Let me show you this, guys. This one is my favorite yet. Ndiye murume wangu but adinayo. And this ones, I am gonna 2 yakafana nayo. Quite after my eye 1-2 eye, guys. Put eye foot 1-2, guys. Look. Papa to the cute. Yeah, I'm going to die. Anyway, fine. I love this yet, yeah. Baby, where's my shirt? Which one? Shirt on there with the green. I don't know them. Oh, yeah. Yeah, but no pindar. One and one short name. Ne high cut. Yeah, this car. So ngakupisa uzvipfeke bebe wangu. I would dress you.
What should be that? My cute husband. But let me sing for him. Hello, my sweetie pie, my chocolate, daliwam, istandwa sam. Hello, my sweetie pie, my chocolate, daliwam, istandwa sam. Hello, my sweetie pie, my chocolate, daliwam, istandwa sam. I love you so much, baby. I love you too, baby. Maduwe wangu. Maduwe chishongo. Guys, hands anondidawo. Kandana mabhegi. Kwaye anondidawo. Mai oliongo kosongo. Hands anondidawo. Mai puso mumu. Mutu mama. Oh. Ai mai etsa anogona kuzvimirira. Anotsikiwa ndi. Ya akasangana shem. Saka chaenda ba. Anogona ngopinda mota kadaro. Alright. Zviyati nemota. Yeah. Hani udotoguta nemaepo. Udotoguta nemaepo ziwa. Ngalomaka mushata sana. Unomanga ini something to eat. So guys, much wanna through the mirror, through the mirror, through the mirror, through the mirror, mirror. So guys, I love this mirror guys. Like that. Pambeda. Ringa bed, so it's a bed dress, so it's katakarara. Like as for me, you know, guys, ladies, tiri obsessed in a mirror aesthetic. Saka ndofara kugara ndizvionaona face yangu pamira guys. Murume wangu akandidzwa ndiri cute ndakanaka saka ndogara ndichidongosviona wow. So I'm this cute. Oh my god, I look gorgeous. I'm beautiful. Like wow. You know. Saka nditogara ndiri pamira. That's why I mirror up because mostly don't spend that much time in the bedroom. Saka ndichida kuzviona ndiri mubedroom amoti. Look, say. Look, say. Yeah, it's fun at a level. Okay. Yeah, but we definitely. Kuma kepe sai machero. Mapotsera ari kuita mudi wangu mazano. Hey guys, ngobona kuti ndopotsana. Kupotsa nemuromo wake chaiwo. Chicha ndaipotsa muromo wangu. Uchiziya. 4 times munachipotsa. Mpesera wakawo. Unachipotsa checho. Okay. Ninopotsa bebe. Oh, serious. Oh, you look handsome, my husband. You are handsome. My Mr. Handsome. My Mr. Juicy. Baby, what are not bono? Noise, baby. Noise, man. Okay. Fine, guys. So, guys, Atatauriza, Dr. Rapaspa. Oh. Fine. Baby, good night. And kurara. No. Hey, no. Oh, who knows it? Wow. Kasachiro. Yes. Chaenda. Aparimara chapa. Wachipunyikidza uri kachapa. Hani zvisina kugara pakanyatsoti straight. Ungudo ndite sei apo una chakanyatso aino zvakanaka ona iro. Kodza tinoshedza disa rekuti bhutsu todzisaka.
think botsi dzodzoka. Oh, wow. Bag iri pasi. Pane bag iri pasi 1 kana kuti mudishi. Yeah. But mudishi I was thinking my plates, my water glass, chichi zvinhu zvangu zvinoputsika. Midziyo yangu yakaputsika unoita ngozi murume wangu. Saka zvinhu zvikuenda muwater glass izvi zviri kupinda muwater zvikuenda murumu zvoenda zvingori direct kana zviiswa nesomething. Papo pari trick. I don't even know. I think izvo zvida kana gumbeze. Gumbeze? Saka tokunesa gumbeze rewaitiro pasi. Harisvibiswe kwere blue. Okay. Handizi, whatever. Because reblue rakachena and rewhite rakananya. Oh, okay. Rakasviba. Saka zvese bo. And ausati waendesa magumbezi kulaundry and reblue iroro I think ndo rega rakachena. Saka I don't know kuti tikarisvibisa tichaita sei kana takarasika mvura rakatora richaita sei. Tinofuga mbama murume wangu. Because guys murume wangu asati aendesa unowachisa magumbezi. Ameno tarumira kuti nini his pregnant wife ndi waachiri kana kuti guys. I don't know what I don't need to say in guys, but you see you guys, it's just not fair, you know. So guys, ndakurara. Nakuwahope, ndakurara. Oh. You and it this flexible now. Hello, baby. Baby, niara. Okay. What do you mean can I teach you momera? So guys, kana murume wangu are serious in business. Unomunzwa kuti mbomira kana unzi ita life yako iwe. Mboita life yako. Ndo zvanondiita guys. Zvoti zvashinda kutoziva kuti reish ari serious with business or zvandokuita zvakumbowa manje. Do you think kuti bhutsu dzese dzinokwana? Let's just try. Kwezvo zvizvi zvewaiti zvienda kubi hazvisanosviba bezvo. Mamwe emashitsa mbiri. Arifonenda pambedha apo pano. Guys, taifunga kuti zvinhu zvedu zvise zvinokwana but wepazviendere zviri muwadhiropu kuti ndona. Oh, okay. Wow. At least zvine pekupinda. Chitongobvigara wabvisa dhoro racho tongoena. I think so. So guys, we are very tired and nguva dzaenda. Hamana chirumu chinochanga chakaload. Chirumu chinochanga chakaload baba. Bone. Ngunduru. Yes, kusvika. Yes, kusvika. Yes, no kiki ndiyambori pabasa. Amene zvatamboitwa na kiki. Patotanga kuita basa kiki kanenge achinzosimbe akagarawo. Ndorova. Kutanga kurova ndakunzwa usimbe. Kurova techingochinja nezvo ndaombomwa tea but taneta. So hapana takutomborara tozozviona mangwana. Inguva wangu uri kure nefoni. Data turadza vanhu kuti 12 yachaya usiku now. Taneta, we need to sleep. We need to rest. Tozviona mangwana but guys we can't believe kuti takutomuvha pano. Takutobva. Ndatariswa na kiki pandataura chirungu because
vemunext medu havarariwa vanonzwa chirungu vanhu vemunomu. So we can't believe kuti takutobva pana vanga iri dream yedu, changa chiri chishuwo chedu kubva kudhara. Tongotenda Mwari nekutichengeta kwavakatiita, nekutichengeta kwavanoramba vachingotiita. Regai tiite tizorore tirare, tomuka mangwana takarwa pasi. Munamato wedu ndewo kuti dai zvinhu izvi zvikaenda ka1 hatitombodi kuti tiende tozodzoka totora zvimwe hatizi kuti vanhu vanenge vasara varonga nekuno. But we are okay zvedu. Bebe nombira wangobaya foni tingoratidza vanhu kuti nguva tibve tavaudza kuti takurara. Okay, it's 20 minutes to 1. Zvava tichi kwatova makuseni kudhara ende tichifanira kumuka before 10 because vakomana vemota vanofanira kusvika pana 10 torod kusaidho kuti hanzi tisvike na12. But muziva panorodhewa nekudididi madhiri acho kuti anofamba sei. Saka pakaipa guys. We love you so much. Thank you for your love and support. Keep on subscribing, following, sharing. Rudo gwenyu ndo kunoita kuti tirambe tichienda mberi, ndo kunotipa simba, ndo kunoita kuti Mwari vatichengete. Rambai makadaro, tinokudai chose. Ndichiramba zvekare ndichiti support yamunotipa ipaiwo zvekare kune vamwe macontent creators kuti zvitinakire tose pasazoita anoti kowa inhingi. Thank you so much. We love you. Goodbye. Good morning guys. What's up? I'm Makusen Manji and it's 13 minutes to 8 Makusen. So murore nyakarara rikaindi mumotse tite plan because we can't wait kubva panapa. Saka rikaindi mumotse tikone kuti tarongedza. We love you guys, you know. Tazorara late. Ipo paya patakudza takurara, pasipo patazorara. Tazononoka futi. But still, we are back on camera. Let's do it. Katite seti tasvika kwatodadi kwatoda kuenda. Amazing. And please keep on praying for us. Kuti kamwana kedu kave safe. Oh wow. So guys, kika kumbosuka tomborongedza zvinhu zvese maframes edu chichi tichange tichikuratidza zvinhu zvakawanda. Good morning baby. Good morning, Dad. How are you? I'm good. How was everything? It's good. How was your night? Did I not need to manero? Why did I not continue? Saka. Ndanchida kuti rambai makadaro dedi makagona basi. Baby, zvinhu zvazviri kuedibhodi kwako zvapera zvabva? Yes. Kuyiribe. Basi na Nigeria hamna kama rembe na bali. So guys, as you all can see, tiri kurongedza everything zvatore. This is the track. Zvinhu zviri kutopinda zvishoma nezvishoma. Zvimwe hedu tichatakura nemota yedu, you know, some of the stuffs. This one? Do you want your flat? The flat one. Okay, you must hold. Well, this one is here, ne? Smart one is small. This flat one is small.
So tumadziro tozvatovhara. Tumauito tumadziro atichatoenda ndi. Tumaspigiri. Okay, yeah. All right, so GoPro. It's fine. Where are you guys moving to now? To Brackenfell. Brackenfell. Good peace and quietness. Yeah. Yeah. You must keep the screws here so that you will not. Yo, I'm looking for a satchel, guys. Oh my god. I can't find it here. I'm looking for a brown satchel. Brown satchel. Bag. Okay, I got it here. Oh. That one. Yeah. This one. Wow, thank you. Oh, so I got it. So this is your name documents. Akakosha, Koshwa. I think Ernukwana. Okay. So sechondisa kumbereka ndiri nofana mashure kuno. Ari uchiziva here kuti pane matsotsi akatotarisa panze apa uratidza kurwadziwa nekubuda zvakaoma. Kana bhururu wako aunonzi achitondibvunza nzi muri kuenda ku. Hello. Ndonasa kuti vanga vane maplans. Ndonasa kuti vanga vane maplans nesenda kwini. Anditi? Alright. Nah, ndikuzozviona. That's not really good. Kumbura chorrebe with that table. Yeah, babu. Re. Andisi. But I guess riri kumote. Oh my god. But muno yatobuda ina bwaza remo. Oh, iri kuno. Kuno. Mpupu wedu uchendepi. Mpupu wedu yachawa yedu. Yeah, now kasara jicho one is slow. Sorry? Yeah, that's what. My guy. Make with this. Yeah. Good boy. Those ones, the small ones, can fit. Yeah, okay, let's sorry. Makoko ready. Makoko. Cheka so ne baba vari kurasa ma-earbuds angu. Ndikuudza vanhu tiri kurasa ma-earbuds angu. Ndinomaisa mota kumberi because achatorasika.
kune emota anogara papaya somewhere here. Yeah, ayo. So guys, goodbye to this house. Hey, nice goodbye. Nice goodbye, guys. Oh, I forgot to tell you guys. So tukanogara pasi kauchira landlord rakusara. Patingaendeka kumba komwe landlord kana kauchira mumwe landlord, you know. Oh my goodness. Draft rangu. Yuni nemadira ndita kudla baba mari ne draft. Again, it's okay return. Oh my god. Baby, lama nyantara nangu. Huh? Lama nyantara draft rangu. Ngomba tunopenga iwe. Asi kuzotra kandikoshera singaite guys. Ndakaita sebenzi chinongera tuvharo itu. Ndorisa kumberi. Ndakaita sebenzi chinongera tuvharo twangu. So there is no way you can just see. Mari yangu. Ndanonga mari. No. So guys, the good director Jinas. You know I love it. Yes, for now Chirubo. Mira daro dongo rakser. Gari ve straight up. Yes. Yeah. I think Zokan Bichan. Masur. Yes. Shibule. And I'm Bichan. Baby. Kana kana spesi ya gorere ndugu ishira manje no gonengera. My baby boo, my driver. Omona guys driver wangu tanorwa mota. No, au no saumo. Ndingasare guys. Papa. Kevan. Ndingasare guys, riketi manye tent. Yowe. So guys, ngumangwa tinoita hand over the keys. Yeah, takuenda mazofara ndinawo. Ambo manzisise kana. Muneko. Where is my iPhone? Ah no, ndingaplay music no. Nichora neminyaya.
search up a phone down. Now location. Alright. Guys, murume wangu anochika location isingaiti. Oh, sad. Oh my goodness. Guys, nandakanga seatbelt. Mango makiza ndi. Mango nawa ndi. Ndo ari pamoto, moto ifamba. Turn right. Okay. Turn right. Turn right. Then turn right. So guys, takubuda panapa. Anenge chirova vakomana makudo anga akatitarisa. Kuita kwezomira wakabata vakapeta maoko kudai. Vanhu vanga katirongera guys. Tanga tiri pama 1 ana yangu nanhasi chiri kurova. Serious? Serious. Ili yangu yakadzika. Ana yangu yatanga kurova makusenti chimuka. But I didn't want to tell you. Yo. I didn't want to tell you. Because nini nonisiwa ndopanika. Ana yangu yanga ichirova makusenti. But Mwari vanotida man. Ya tatakarongerwa guys. Tatakarongerwa. Ameno Mwari marongera vanoita so. Kuti vaenda unodedzana. Vatoshedzana. Vakauya kuzomira kuti And zvakatoendwa. We are just happy man. We are just happy. And havana mota. Hapana nokwanisa kutitevera. You know guys. Imagine tsomwa nevanhu vari kutambura darika kutambura kwauri kuita. Saka tikufara Mwari vakanaka. Mwari vane rudo man. Tachengetwa zvatoona nemaziso. Zvisiri zvongoti hanzi tapiwa upenyu chete. Kuchengetwa. Kuchengeta zvekutonyatsoona kuti zvandapiwa upenyu panapa panda ndichifanira kunge maybe ndichiwacha. Yo, guys, it wasn't easy to be honest. It wasn't easy. Not at all. Havana kutsvaga imba kunorwadza. Mwari anochengeta. Kuapply imba kunorwadza. Nhasi ndo pandazitoona kuti timu rakatirongera. Nhasi chero vafema. Iwe vafema. Iyo pane pambo bupa wadaiso paido. Amena kuti like kudzungudza musoro like ameno achibuda kunze kugeta. Ndopazotanga kuuya komana chichibva pane next pepe. Ndobva vadidi vakuchidedzana vakanomira parodhi vakadai kuti shoti. Kuwepa next uzondikumbira screwdriver. Uzondikumbira banga, zoda wana banga. I think wango yotimire. Uzvona? Kuda kuti delay bichana. Ava watch. Mai vaya varatidza kuti samwa zvisingati vanotesa neziziso so. Pepa next baba. Ndovanga vamutuma here wosotofa ndizvinzwisise. Ngavakumbirana Mike. Hama dzavo. Tachengetwa baba. Guys, mina anochengetwa nenyasha kaMwari. Ende sitasimboda kutotaura pasocial media kuti tiri pama1 isati wanzozvitaura zvedataura. But tanga tisiri bo. Tanga tisiri bo guys, tanga tisiri safe. We were not safe. But Mwari vakanaka, vanoda kurumbidzwa nguva dzose. Zvitodaro. Mwari vanoda kurumbidzwa nguva dzose. Ende tagona zvekuti mwana wedu anenge ari safe katiri kuenda kufuwa. Anenge achikika panapa vadhedhi vacho vanozviramba neapa. Vamwe vari kutotamawo ka. Vanhu vari kutanga kutama. Pane mubhedha wandaona. In 200 meters, turn right. Tagona tikaita zvinhu zvekuti vanhu vasatombozototama mota isati yasvika. Taura hako. Because vanhu vaitoudzana mota isati yasvika tigodhileya kumira pamwe rori racho raibva razotidhileyawo futi. Zvaizodii? Usingatoti rori richingosvika muchipedza kulodha
maitonzi ende munozvilodhonora kwakatumwa kwedu. But kunodhonora muri vapenyu kuri nani? Taura hako. Andona tanga kutotudza history kuti pane munhu akaurawa paseri apa. Hey, this place was not good for you. Why did you not tell me kuti it's not good for me this place? He was supposed to akandiudza kudhara. Akuzondiudza nhasi kuti this place is not good for me. Aifanira kunge akatiudza kudhara. Hey, pane munhu akatourawa. Saka ndamubvunza iye anenge anotoziva kuti munhu iye akaurawa nani. Because ndabva ndamubvunza kuti akaurawa nani zvikanzi no one knows. Anenge azofunga kuti ndokunotodhomoka. No one knows. Akaurairwei? I don't know. 10 bullets. I think mapapa patakanzwa musi uyaya. Right, alright pai. Yo. Mapapa patakanzwa nezuro aya. Mwari vanochengeta. Tunofema tasvika ende tinodaidza kuti vanhu vacho havana mota yekuti vangativera. Ndizvo zvakanakira. And Mwari vakanaka man. Asi ndambozviona mupenyu wangu. Mwari vakanakisa tapukunyutswa. You never understand. Omasiya kubutu. Ungoda kuzomatrasiwa omaisa kubutu. Uri bhamu. Tindi tumakangano shema. Tandituka. Chimbomira mafanizi ndine stress. Tindituka. Ndoona kuudza kuti yaudrive ndimborara. Anino handidi zvekutuka ndokusanga. Sorry my love. Mauri yangu kosonga. My posonono. Kana tamboona gore renyasha dzaMwari igore rino iri. We were not safe. Kubva kuma South Africans vaingovhundukawo development iyoyo shoma iyoyo bosi kwavari haiko. Toendawo kuma Zimbabweans anga kuziva kumba kwedu ndoti vese havo vaiziva kumba kwedu. Vamwe vacho pane vaiziva kumba kwedu vamwe vacho pane vamwe vaizonocreata zvinyaya maybe vanenge vatsvaga mafollower here unoti ndakadyirwa mari hona inditori nemapictures ndinawo pamba pavo vakandidyira mari yangu yakati ende zvechiwa munhu anenge akauya takatoshanda naye tine mapictures naye saka anenge atori neproof yekuti ndakambotorwa nawo mapictures ndakamboonana nawo. Ndo pakazombofamba chimwe chinyaya chainzi hanzi inzo mari dzacho dzechida kupiwa ndokupa 5000 ukandiudza kumba kunogara taiti 5000 rand. But indombo zoti zvavanhu zvavanongoita vanhu vanobva vanozara kuinbox kublesswa naMwari chaiyo kutoti ndobva vanhu vanozara kuinbox vanozara vatodzi kuti munhu aitaura izvozvo aitongotamba waita kuita pasocial media. Ndobva vanozara kuinbox vachitengesa location inogara pakati paipa patakaenda kuZimbabwe paipa tatiri pama1 ipo paipa zvakabva zvamboti tonhorei posenda kuzimu otherwise anga ari ma1 angatori ma1 iwaya zvekutodaro zvakazotonhora bichana nekuenda kuzimu kwatakaita patakadzoka apapa vanhu vanga vakuda kuchitanga manje kuti kuita team up futi kuti varonge but manje Mwari hamino zvavanenge vachiita so haina ndingozvinzwisisa hatimborina kungwara bekwangu. Hatina edo kungwara usi kugona kwedu kana kusina tumakia motors tachitaura. Saka anichengetera nyasha pachinondinakidza manje utsinye hwese unongochirongera munhu. Do you think kuti zvinokusvitsa kupi like ndo mubvunzo wangu inene kuti ivhu wese uri mumwoyo mako kugodo rese riri mumwoyo mako utotarisira kuti Mwari vachakusvitsa paasvitsa vanhu ivavo hazvifi zvakaita. Godo rako ndorinokudstroya wese ende rinoita kuti ndiblesswe wese because Mwari chacho kazhinji kanaone zvauri kutrongera vanotisa 10 steps ahead of you kazhinji. Aiwa Mwari vakanaka zvisingaita. We are always ahead one. Pamwe pacho takatovarairwa tokotozwa kuti natatoorwa chimovhi. Alright. Zvatoblesswa zviro. Zvatoblesswa. Well, now we don't have money. We don't have money.
guys, and this to the nonsense. No, we don't have money, boss. We don't have money. Please. Turn stress the money. No stress is it. I told me I'm not going to sign my coin sham. Smota is nice. Guys, so this is Yes. I think we are done there. So, you want to do it? How would you do it? ekutanga kusunga headboard. Yeah. Basa umbero ke vatange zvozvo. Wardrobe ipinda umu. Chungwa, let's start with the bed. These bags, where can they put the bags? Most Oh, and this that's one, straight, this straight. one, this one. So, yeah, you can put it that side. With the wardrobe, it's gonna put your. Yeah. Okay. Traceable. Yeah. Ichi kune ichi. Hasi inokwana ngo. Ichi kana chikwanisa kubvisika tokunozvibvisa chie. Chinobvisika tosa wardrobe wacho. So for the meantime I'm going to start to never take off. So, straight. Let me help, guys. I'm helping. I'm doing some job here. I'm busy working here. What's that? What's that red thing? Check your age camera. I don't know, I think the alarm or something. Okay. Yo. Yeah, getting the takura zvinhu. So guys, this is my new kitchen. My new kitchen. It's nice one. Really? I love it. Wow. Yo guys, ndafana inzara indatineta. Ndoenda zvokudya machips. Yo, guys. So what's gonna happen now? What's gonna happen now? Talk to me now. What is it? The drawer. The wardrobe. You broke my drawer, guys. I think you were supposed to remove it. Go straight. You don't have a right. What? Fuck. So what's gonna happen, my guys? Yes, but you should know that when you're removing the microwave, you must remove something in the microwave. You are being like, maybe this one is not there. No, you must check, guys. It's your job. You know the microwave is very risky. The wardrobes, the drawers, you must know when you're moving stuff, you must remove first, then move. Without the microwave, there's this glass thing inside. If you move that microwave with that thing, you break the door of the microwave. When you're moving this stuff, you go everywhere. You must remove the door. Mascrues aripo hapa It's very new. Mascrues aripo akwanisa ifixa. Huh? Mascrues atinawo. Aiwa. This one must go straight again. Hey, zvirikuva Iyi nenge cleaning. wow.
jumping on me. I don't think so. Only that. Someone need to market it. Unless to Gina do West. No, we need to get it. You know the one outside there. Here. Move this side. It's okay. You want to me to get my doors there? So you got some bodies. For it, I'm serious. I'm serious. I'm going to control there. And that is all good. Let me find for you this one. In there. Push every bit that side. Let me show you. Yeah, well, that side. I can see it. I want you to push the end to bit that side. This side? Yeah, well. Wait, not too much. Come back. Back. A little bit. Yes. Oh, yes, well. I must put another one. It's such a booty kill. It's not this one. It's not that one. No, this one now. Wait. This one. Can you see it? Yeah. Right. So this guy must make it straight. This thing? Yeah. You must stand up and make it straight. Yeah, there. Before him. It's not straight, my dad. It must be like it's coming this exactly. Like that? Yeah, well. Huh? Yeah, well. It's not tight, this one. It's tight. It's not tight, I guess. Now leave it, I will tighten it. Okay. Just put the screw. Okay, let's go. It's tightened. Now it's tight. Right, so I must come out now, otherwise I'll stay there forever. Oh. Hello guys, we are moving. You know guys, we are in a new house. I'm in love with your face, babe. Forgot to ask about everything this one. Taura kumbenda kumashingo. No. Alright. Saka tukumbwe ndo tinenge takatakura isusu. Ndati vakutouya nemattress. Vakasika Juni? No. Maramba. Ndo zveza nandifunza pandisipakata parukwana. I think you're supposed to, that one. You're supposed to come this side. There's no hose this side. There's a hose. So this one, it was supposed to go that side. Yeah, but I told you what. I have no space. Alright, I'm looking for the hose.
thing one, put this one a little bit, this side inside a little bit, and a little bit. Oh. Can you see it? Yeah. Yeah. Do you have a clip? Yes. And another one is here. Hold it. Can I have a screwdriver? Wait. But wait in it. Alright. Yo, guys, said body rokuti tambo dzasingaita. Oh, now it's moving. Another one. Is it right? Yeah. Okay, another one. I want this, the last one. This one. Yeah. Where's the clip? The clip is on top here. So I think it would need you add your association a little bit down now. Yes. No, I just want to get a double. Right. I think yeah. Wow. Oh, let's move it outside. Oh my gosh. Yeah. I'm living power. You have got the right to. Wow, this is more than Oh my gosh. So guys, the bedroom, really. The bedroom, guys, see. And I could have stayed, but 15. Ingorne space yatinoda, yatinokwana. You see, guys, this one is the spare. Munomtuda mune wardrobe foot again ish. No machange tichitame kuchinjira chichi everything. Yeah. Oh, yes. Are you done? Yes. So guys, what are we going to do with this thing? Which thing? This one. Huh? This one looks right. That one can just But I don't know how to do it, my man. You guys, you know. You see now? You see? I said, so you want to video call and one of them, so she wants some I don't even know. I don't even know. You see now? All these are broken now. And it's a new one. I said, Saka chitongwenda unovaudza ngoza kuti pamari yedu rega uya muchemonitangira kuti chazobuda mari yekunogadzirisa izvo. So guys, let's do fair deal here. Let's do fair deal. We brought this thing out to give us position, but by the way, because now it's don't break now. Next time you change the. No, I'm not changing anything. Because you get the stuff. No, it's not like that. I'm not changing anything. But I want a fair deal. You break this thing, I need to make it fair. You understand? So you mean I'm saying what you did with breaking this? you see this one, even you can do it. If you do it, just But you know, you need to buy this one, small one. you're talking of buying now. I will use money to buy. This one is only 10,000 to buy. This one. Doesn't cost too much. It's not inches. You see, the 1 inch, 1 inch in the package. Just doing ourselves safe. You break this, you can dump for me. I will just give you money in full. If you break this, I will give you money. Before we come there with a small tribe supposed to take, but they're there by the dumping. You see that they're dumping? They are not allowed to take the beach. My guy. Serious? You need to buy is this one. It's small. It's only maybe 10 rand or 5 rand. You buy this one. Then do what? Then you have two small here. Serious? What are these things? Huh? What are these things? What are these things? They are pins. I don't have something to make this pin in. These are not nails. They are pins. You can buy this in small inches. You got our 2 box here. Why you worried?
Huh? We were just supposed to do the us a favor like what she just did to you. But the thing is, we are not allowed to go there with a big truck. You see, the dumping site is there. It's not far, but it's not Not far. far. It's not far. If it was the small truck, yeah, supposed to take this one for free also. Guys, we are here now. Murora wenyu aneta. And I want to tell you kutaura nemu tasvika pana because tanga tiri busy and we are still busy. As you can see, we are here. Taurairwa rimwe dhoro rewadhoropu yedu. Izvo zvatakaudzwa nevakuru kubva kudhara kuti panotamwa hapashaiwo chinofa. Zvisinei hazvo tauya kuno kune imwe chitofu ichi chichakuda kutotemesa musoro kuti tochiitisei. Nokuti kuno kuchine chitofu chiriko cheko ende mumba macho matozara mufunge zvichida kuti karumu kedu kamwe cheteko kaya kakatozara mufunge kakakarodha. Saka izvinoti ane marooms akati one day. Look at your Makoti's kitchen. Oh wow, this is a new stove. Iyo tinoidanda tinanga tichaisa but hatina pekuiisa. Fridge yedu will be this side ndi mama vadaro. This will be daddy's office. This will be my office, guys, from now onwards. Alright guys, tichienda kuno ichi ndo toilet yedu kana kuti ndo mu bathroom medu because mune zvese. Imagine guys, mune shower, everything is here. We can do whatever we wanna do anytime we feel like. Okay, what's happening with this tape? Oh, maybe. So guys, as you can see, we are happy. This is our bedroom. You know, our bedroom will never ever vanza our bedroom. You know, our bedroom is always everywhere. For social media, this is our new wardrobe, and this will be our closet. This will be our closet. Will be changing room, whatever room. So guys, we love you. Keep on supporting us. We'll be showing you everything. Tazopedza kurongedza. For now, we'll be busy kurongedza. Tichazokusheva mba medu. Si problem one rumba medu ndeye kuti hatina masofa. Guys, tine sofa redu riya ramaiziya ranga riri kwa Red Road wedu ya. Sofa riya rakazoita mahwane kuti sofa rakazongosara because harisi redu ratosara na Red Road. And also tiri kushaya kuti toita sei. Saka zvino tichambonge tichigara pasi zvakaoma mufunge. Tichange tichigara pasi tichishaya kuti todiko torhyire pasi. Asi zvakakanaka zvoti tine zigaraji redu kuna makurira rakaita mota 2-3 dzinokwana ipo pano. Tototenga yemuruvora manje totenga yechanama manje. Iyi reason atanyanya kutamira ndeyekuti iyo toda kuva safe, number 1. Number 2, toda kuti mwana wedu ane room yedu. Number 3, manga muchizoona kuti chitama mheno kana makota anga achibata kamera zvakanaka. Panga paine makora anga akatomira anga achida kutidya but apererwa achiona tichiri wakamove because tinongoro waka smart move kakapenga. Tasada kukuudzai guys kuti patakatenga BMW pane makora aida kutotidya kuti jandukira mufunge zvakaoma kana but aiwa bhima iripo yafamba zviri safe. Tichange tiri pano, we'll be doing new skits here. Makanzwa murora achipopura achiti handichadi kuti tiitire pano. Next do anoti wanchishamba murora wenyu kane drama munoziva mose. So guys, ngatimboita serious neupenyu. Serious neupenyu unotangira papi? Pakudzima kamera totanga zvedu kurongedza zvamusingavoni tozokuratidza itapedza. Tokudai mose. Goodbye. Tokudai, rambai muchishare mavideos edu, kulike pamwe chete nekusubscribe. Musakangana kukomenta zvamoda ndo zvatoda. Hatikurambidzi. Tokudai mose. Musati maromo ndoziva ndinawo. Bye bye. Rodi chimuro shamangai. So guys, tichaita busy because mota yakazara. Mumba hamuna kana order. Thank you guys, we love you. Goodbye.